WeNhau dzousvusvuro. Nyasi usiku nyika yese chapinda mumupfigwa wamazuva 20 ribodzi wakareketiwa nawadambudzo munangarwa. Izvi zvakonzeresa kuwanditsa kwavanhu munzvimbo dzose dzokukwirira mabhazi ekuenda kumaruwa. Wasvika kunzvimbo yembare waona vanhu vakaita mavhu nomarara vachiedza kuwana chokufambisa kuenda kumamisha kwavo. Chisiri kuzivikanwa nevanhuva ndechokuti mukutekera kuenda kumaruwa vanogona kutapurira wabiya wavo vari kumamisha, zvokuti kunyange newajombo wedu vachagona kuzotapurirana nacho, asi mosvanja oba. Hurumende yenyika yamisikidza boka remakurukota rechimbi rekuti rigoongorora nezvechirwere chedzihwamupengo cheCovid-19. Rimwe rebasa reboka nderekugoongorora kuti chirwere ichi chingamisiwe sei. Dambudziko njedu tese rinotoda kuti tikumanise njere nomano kuti tigobudirira kurwisana nacho. Dzepasi rese, nyika dzekumawirira dziri kutsutsumwa kuChina mushure mekunge watengeserwa zvishandiso zvisingashande zvakanaka zvekurwisa chirwere cheCovid-19. Mazana ezviuru ezvifukameso zvekudzivirira zvirwere nemichina yekuongorora kana chirwere chiripo yatonzi igodzotsewa kuChina nokuda kwenhau iyi. South Africa, mari yomunyika iri kugwa muhuremu hwayo zvinoshisa ichienzaniswa nemari dzekune dzimwe nyika. Chigwida chayo ndicho chirwere chedzihwamupengo uye kuderera mutengo kwamapfuta omuchina pasi rose. Izvi zvasiya vana veZimbabwe vazhinji vari kubuda tsungununu pavari kufunga kutumira mari kunyika yavo uko kunosenzesiwa mari yekuAmerica. Zvizere zvichauya manhoko mudoke zvisvinu.